tasangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Zvichiteera nyaya yakabuda zvakanyanyisa kwaTete Tilda iyo yaamai guru vakauraya mwana wemunun'una wavo. Nhasi uno Alistair Sibanda naJohn Zviru vauya kuzomira pamberi pedare redzimhosva, asi vanzi vanozodzoka zvakare mudare musi wa25. Tataura namai vaPrincess avo vativo vatanga kuona mukono wavo mushure memakore 2 mushure mekunge vamusiyira mwana ari mpenyu, asi vakazoona mwana wavo umwe chete ashaika, umwe akazenga atopinda muchipatara nekuti akanga akuvadzwa nekuti vairova vana ava. Vataura kuti kuri kuwana mukana, vada kungobvunza kuti mukoma akazviita. Ndichimona ndanzwa kurwadziwa kutoti unechana ndichikwanisa kuita ndabatikana siteki nchimona. Ambotarisana nemi here nekuti tinoti dzimwe nguva munhu ukatarisana naye mumaziso pane mumwe anoratidzawo kuti zvaakaita ari kubatikana nazvo. Munhu ari kuratidza here kuti zvaakaita ari kuziva kuti akakanganisa. Kutarisana neni anga asinganyatsotarisana neni, anga achiita zvekubiridzira kutarisana neni, anga asinganyatsotarisana neni. Ndinoda kutora mashure ndichana. Mwana akanga agara nguva yakareba sei nasisi venyu? Agara 2 weeks ngoti 2 weeks nehalf. Makasiyira mukoma wenyu mwana for only 2 weeks? Nehalf. Ndotanga ndudza macomplaint akuita so ari kuita so. Kuzosvika musiyire imimi mukoma mwana zvakafamba sei? Tinoziva kuti mimi makanga muchienda kunoshandira kunze. Makauya kuzomukumbira here? Ndiri kukumbira kuti ndisarire nevana. Chii chakaitika? Ndinomukumbira ndandayazosiya mudiki muhombe wacho kuna baba wake, then mudiki ndodzokera naye kuSouth. Then akanditi asiya vana vangofanana nevana vangu, chingowana vana vangu anatongonzwisisawo sasisi vangu ndati agendisiya angamuita sei apana. Tinoziva isusu kuti kazhinji kacho unonzwa pachishora chedu tinonzwa muchiti mwana wamai vangu. Noti mutisanangurire mimi mukoma wenyu chaiye here wekuti makayamwa zambu rimwe chete? Mukoma wangu chaiye number 3. Makakura sei? Muchikura makakura muchiwirirana here kana kuti muchitaza mashure munokwanisa kuti ini nje ndaizviona kuti mukoma wangu? Taiwirirana apo neapo. Zvototi mwana uyu wakauraya aimuda singaiti, saka ndotochoti chii chakaita chakamubata kuti azoita zvakaita. Muchisvika imimi tinoziva kuti nyaya iyi yakabuda, makazoziva sei kuti zvakafamba sei? Maenda imimi mane 2 weeks maenda makabva madzoka here mushure mekunge manzwa macomplaints here? Ndane 2 weeks akatanga kundifonera akati mwana wako ari kurohwa nezvidhoma nezvishiri chichi. Ndikati why ari kurohwa nekuti aikopere kuZimbabwe kwese pandegara naye kuno kanga asingamborohwe nezvishiri izvozvo. Zvikanzi ari kutotuka vanhu vakuru, ari kuba. Ndati zvese zvamuri kutaura anga asingazviiti, ositanga kuzozviita akuZimbabwe here. Then ambototanga undisendera maaudios, kaguya utore vana vako panongoa zitoona kuti nanwarasa kuna mupurisi. Vana vako vanonetsa. Ndikati arege ndichose nditsvage mari ndoudze baba Suzeni otorani Suzeni, then ndotsvaga mari ndoyazotora mwana. Zvikanzi kasikwa kanonga vana vako noona ndavarasa. Ndopandakabva ndatsvaga mari ndapiwa namukoma mari, ndabva ndaenda ndiri mubhazi kuti ndichienda kumusha. Then ndachiudza panguramba mukuru ndari kuuya. Zvikanzi muri kuuya kupi maini? Ndikati handiri kuuya ikoko. Zvikanzi makauya kuno kumainini zvinozokupa muromo musauya. Ndikati konei? Ndikati alright ndakwenda kumba kwani kushamwari yangu kwaMary. Zvikanzi aiwa musatombouya kuno kuZimbabwe, makauya kuno kuzinopa pamuromo. Then ndopandakabva ndatotese ndakata foni ndabva kuWhatsApp pasina chitime sisi wangu wabva ndichifonera necall yekuZimbabwe ndiri kuSA, but vaindiudza kuti havatomborina kana sendi kana mari havana. Ndabva ndaignore call yavo yaya pasina chitime. Pandakati arege nditarisa kuWhatsApp ndopandikazoona banguru wangu nditi amainini sisi wenyu kuzama kukufonera but imi mamusi kubata foni. Padatokudza kuti mwana nyasheka kuma4 makuseni asi tatomuviga here nadzanzi akumalebheri vari kuti tatomuviga. Nda kuchibvunza munozomuviga sei ini ndisipo? Zvikanzi mainini hamutendi, tatokubetserai hamutendi mainini. Ndikati koma ndini kumuendesa mumochari? Zvikanzi amainini tasina mari yechekuenda ndinomuendesa kumochari. Ndikati alright chinditumirai mapicture because kana munhu avigwa panotorwa mapicture paguma pano. Zvikanzi isi mainini kumusha kwedu hatite izvozvo, hatito
nditore mapicha. Pawakangondiudza izvona ndatozoti pane zvinhu zvikuitika. Then ndabva ndangokontinua jeni yangu kuuya kuno kuZimbabwe. Ndibva ndasvikira kumba kushamwari yangu kwaMary. Ndabva ndatoudza Mary akanditi hatuti sei ndokuperekedza mangwana unotora Susan. Ndabva tatoenda paya tikanotsvaka kunotora Susan. Tasvika vasipo pasina chitime vauya. Vasati vauya tikatanga tambobvunza pana neighbor wavo Roger anga aripo. Akanditi my princess masisi venyu maabhuzire vaita vana venyu vaigara vachivarova. Ngati ko vaivarovera chii zvanzi hatitombozivi. Ngati alright saka princess ari kupi zvanzi princess akaiswa kupi akaiswa kuna gogo. Ngati gogo vapi zvikanzi mama vamai venyu. Ngati ina handivazivi. Saka vari kutaura kuti gogo vapi zvanzi handiko kwavakaenda. Then ndopasina chinguva akati my princess pane zvatoda kukuudzai asi musaudza. Handiudzei zvikanzi sisi venyu vakabuda manheru nemota. Ndoko wakabuda vachiti vaendesana vaenda naprincess kwagogo vazodzoka mangwana makuseni. Vati alright. Pasina chitime tabva tagara ndopa wakazouya. Pavakandiona ivo sisi vangu vakabva kudzokera mumashure kwemba yavo. Murume wacho achivhunduka achiti mainini Susan achindiona aida kuzama kuda kuchema but haana kukwanisa kuzoti kuchema. Dumbu rake ranga ratoratidza kuti munhu yaita seane kwashi. Nzara yanga yakakwachuka pachigumwe but haana kwanisa angondiratidza nzara haana kwanisa kuda kubudisa musodzi wake. Susan ane makore mangani mwana wenyu? Izvezvi ane 8. Nguva iyo yakanga ine 6. Anga ane 6. Pasina chitime ndopandabva ndamira neshamwari yangu panze vakutopopota mumba mangu hamusi ndamba mangu asi tiri kuda mba mangu handisi sisi vako. Murume wacho akutotaura hamuzi mainini vangu. Tangomira ndopatikabva tazopinda neshamwari yangu mumba paya. Tapinda mumba vakundiexplainira kuti mainini mwana wenyu tikaendesawo masvingo tikaviga kumasvingo. Saka ndikati alright simunokwanisa here kunondiratidza kune rinda rake. Tikanzi mainini tikanokuratidza kune rinda remwana wenyu munofukunurire chitunha chenyu motora. Ati ndofukunyura ndotora zvanzi saka motofanira kutitsvagira mari yacho kuti tosei tiende kumasvingo pozisi hatina mari. Wabati hatotsvaga ndopakanzi ndakawesita mari yangu ndichirapisa mwana wenyu. Then shamwari yanga yabva yati kana munguti makawesita mari muchirapisa mwana mune marisitsi here. Zvikanzi marisitsi momadii zvanzi tokwanisa kuita sei kudzorerai mari yenyu. Ndopawakati hanzi munoiwana kupi mari yacho. Pasina chitime ndopakabva watanga kukandidzana mashoko nemurume wacho. Murume wacho akutonditi mainini maoko angu akatorwawo nezvidhoma zvakarwa mwana wenyu asi ini ndakazopona nemapirizi. Then shamwari yangu yabva yati keme mapirizi iwawo makadini kumapa princess akaponawo nemaprincess. Zvikanzi aiwayo ndoda kungwarisa. Ndokabva tangoti sisi venyu zvisava tatokwanisi kurara mubedroom. Vakarara mubedroom tongonetsana vari kurara apa. But sisi vangu mumusoro mavo makaita zvoita sewakanyomvura musoro. Ndabva ndatoti havana ndaizotora hembe dzaSusan nedzaprincess. Pahembe dzacho dzaprincess hapana. DzaSusan vakangosiyiwawo dzangodaro hembe. Then ndo pandakabva ndapfeka hembe ndo ndagara pana pamba naMary. Pasina chitime ndo pakabva ndatanga kuchema. Zvikana mukuru wangu mainini muri kuchema chii? Zvakatoitika nesuwo tikatorwadziwa makaramba muchichema mazuva kuti mugona kumuteerere princess. Ndabva ndangoramba ndichichema paya. Zvikanzi saka imimi mainini zvatotoita imimi muchiregai kuita sei kudzokera makurara panapa tozomuka tikuperekedzei mangwana makuseni. Iwe Mary chidzokera. Mary akati indaya nano musasika ndozodzokera sei. Zvikanzi aiwa iwe dzokera mainini tozovaperekedza mangwana makuseni. Zvikanzi sisi vangu akati tokuperekedza mangwana makuseni but ndakatoona toti pane something apa. Ndabva ndati ndikuita sei ndokwanisa kuenda. Zvikani nabankuru mainini makaenda ndaona nemadhumba nemota mafira mutauni mamuda kuenda. Ndati ndongoenda zvina basa ndoenda. Ndopatikabva taenda. Inini bankuru ndo vanga vakandibatsira bhegi vachitaura neni vachiita sevari kundikamfota. Sisi vangu vaitaura naMary ndopakadzamudza kuti hanzi toda kuenda kuSouth kwezi muno muZimbabwe hamusi kugarika plus hanzi zvidhoma here chii vachitaura daro. Ndopatikabva takwira kombi mangwana takwira kombi tamukombi. Susan aitadza kugara. Susan chii? Hanzi izi ndikunzwa zino mama. Susan chii? Mama ndikunzwa nzara. Ndati ndikasvika mutauni ndoita sei ndokutengera chikafu. Akati alright.
tasvika mutawana ndamutengera chikafu chache tabva tasvika kuchitumbisa kumba kwana Mary saka tasvika kuchitumbisa kumba kwana Mary abvati mai Suzan magariro akaita mwana wako uyu hazvinomira mushe Suzan yakuno chii zvikanzi hapana then ndopakabva zotarisiwa musana wacho wanga usingambotarisiki musana wake ndazovhunza Suzan chii zvikanzi dai mama ndairwa nekebho netsvimbo nina Princess ndikati ko mama ita sei zvikanzi vaingotirwa everyday makuseni nekebho netsvimbo ndikati ko mama maiva maita sei zvikanzi hatitomboziviwo tangogara tichirohwa sadza taidyiza sadza nesalt kana sadza neweti ipa ndikati ndava ndati Mary alisi takauraya mwana wangu chete ndoSuzan pakati mama pane zvandoda kukuudzai asi musaudzi ndikati handiudze Suzan zvikanzi mama Princess akatofa ndikati zvauri kutaura wakazviva nepi zvikanzi Princess akatofa mama ndakatonzwa mai Prince achitaura kuti afa akatofa Princess ndikati wairi kudaro ndopakati anzi vakamubata vakamurovera mumadziro achidzoka achidonha pasi akati ndiendesei Princess anzi akati ndiendesei kuna mai vangu namba pasina chingu akabva tanga kufemereka pamusoro wakatora souta bhomisa pamusoro pake watora madota botanga kumisa madota yaya mati anzi akabva ndopakabva atizivi saka iye Suzan ari kuti anzi ndakamira ndichiona zvese andopa ndikazonzwa mai Prince vakushamisika kuti afa andabva ndatobuda panze ndandinogara panze ubva wamutora ubva ndinomuvhara nejira vomisa mubedroom vamisa mubedroom anzi ndava ndazopinda ndabva ndaona Princess achibuda ropa munzeve nemunhu nanhana atanga kumupukudza anhana ndachimutsa kuti Princess anhana noti asumuka anzi saka ndati ndiende chipanze ani mai Prince ndopakazoenda kuseri kwemba yavo kune zidzo vandanzi ndikumburosaga kune mukadzi wavaitamba naye kunext wapiwa saga raive asi kanzi Manheru mama musiwo ndakapiwa sadza nenyama zvandasani ndamboitwa anzi ndabva ndati ko Princess haasi kudya here anzi zvikanzi Princess nasani nanodya kupi kwagogo anzi ndikati zvikanzi handinoda kuti Princess aende kwagogo anzi ndikati aiwa anzi nangu ndaitoziva kuti Princess aita sei anzi ndabva ndanzi chirara ndawaridzirwa namadarara anzi saka ina handina kurara anzi vabva ndavaona bhotora Princess vabva vamisa musaga vabva vamuvhara nejira kumonera nejira bva ndanoisa mumota kuseri kubhutu kumota vachipedza bva vachititakura 1-1 tichipinda munonzi chimwe mota mavo anzi vabva vatanzi rarai asi da kuona munhu anomuka ndomurova ndokutengerai mazepa handiti anzi takati anzi tabata menzamino kwatakaendeswa vamwe vainzi pindai mese mota vana vasisi vana vavo 2 naSuzan 1 panzi vanzi amino kwatakaendesa but kwatakaendeswa ndinamboita sei anzi ndaisaziva kuti ndikupi ndopa wakasvika wabva watora sagara yabvore wabuda naro ndopa wakadzoka kuti Suzan Princess ndamuendesa kwagogo iye zvino izvi muri kutaura kuti mwana ane 8 years asi nguva yakanga ane 6 years ari kutaura zvinhu zviri kurwadza kuteerera zvakadai so mwana uyu iko zvinezvi akawana here rubatsiro rwecounseling nekuti tovati zvinhu zvaakaona ka handi zvekuti mwana mudiki aone counseling asati aiwana iye zvinezvi Suzan anotoziva kuti Princess akashayika anoziva ari kurarama sei Suzan anombotaura here nezvemunin'ina wake kana anotaura ndikamuigira chimwe chinhu anobva ati mama dai Princess anga aripo kana kuti kana achidya anongoti mama dai Princess anga aripo makaberekwa muri vangani mumba menyu 6 vamwe ava variko vese here kana variko vari kuti kudii nezvakaitwa nasisi venyu wana akashayika vamwe variko vari kuti ngaaende kujeri chero akafira kujeri tinobasana pavaitaura pakuti mwana akafa takatonomuviga tinoziva kuti kunyange musina mari vanhu vanotomboungana vachibatwa maoko vanhu vemuraini vari kuti kudii ivo pamakavabvunza kuti kufa kwaakaita makaenda kunoviga nani vakati kudii murume wacho ndakandiudza kuti mwana taviga kumasvingo mwana ndaviga nehama dzangu dzani dziripo pataviga mwana hama dzangu ndadzudzwa kuti mwana wangu achireva ivo vachiti mwana wavo hanzi ndo tahanzi sabhuka patibvumidzwa kuti tivige mwana
ndozvavakandudza. Zvichida kuti imimi hamuna kuzosvika kumasvingo kwese uko manzwa imimi uyu Susan ataura kuti mwana arikuratidza kuti akaurayiwa, ndakamuona vachitaura kuti afa vakamisa musaka. Makaenda kumapurisa here manzwa mwana ari kutaura izvi? Takazoenda kumapurisa, tikasvika kumapurisa ndopatikabva tavaratidza zvanhu zvakaita Susan, vakatinyorera ripoti yekuti chiendai naSusan kuchipatara. Then abva nditi mimi chandei munotiradza muvasisi venyu. Then ndopatikaenda, but pandakaenda ndikatosvika hembe dzakatowachwa, bhutsu dzakawachwa, tambomira nemapurisa. Ndopavakati regai sei tichidzokera. Mapurisa vakati mimi chimhanyai nemwana uyu kuhospital. Saka ndopandikazoenda naye kuhospital, anga kufimira pamusoro. Then abva adhimitwa, abva apiwa mbedha. Then paakapiwa mbedha ndopakabva zvanzi nemadhokta mwana ndovanzi achikoka maribs tiri muchipatara imomo. Saka zvaitora time kuti adye. Tabva tagara muchipatara memeya, tinga takagara 2 weeks ndiri muchipatara kudaro. Shamwari yabankuru vangu ikati mainini muri kuziva here kuti bankuru venyu vari kusvika mangwana ikoko? Ndikati vakusvika mangwana kupi? Zvikanzi ikoko kusouth. Ndikati handizi kusouth, nditori muchipatara naSusan. Vatotiza kunoko vasiya vauraya mwana wangu. Vakati taona kumhanya kwavanga vachiita, vanga vachiita sei vari kumhanyisiwa, but hatida kuona kuti vanga vachiita sei, vanga vachimhanyiswa nani. Then ndopa ndikabva ndaziva kuti vaenda kusouth. Then munin'ina wababa Prince abva anditi mainini ndaona nyaya yenyu, mukoma uri kuti ndiuye ndiri kuisa vana kumba kwenyu. Then ndopandakabva ndati alright, wasiyei vaite sei vaunze vana. Then ndopandakabva ndapa nhamba idzodzo titetilda kuti uyu munhu ndiari kuziva kune vanhu aya vari kutsvangwa. Ndoma kuzobatwa kwavakazoita. Mwana akazowanikwa sei Princess? Princess ndaiva ndiri muchipatara. Then saka shamwari yangu yakabva yauya nemaCID. Vakandifonera vakati mai Princess kune bhodhi yataonai mwana, but ari kuita sei ane 5 to 6 years. But akaiswa musaga. Saka bhodhi yacho tikuya nayo kuParenyatta. Then mona kuti aiziva bhodhi yemwana wenyu. Ndava ndati alright. Then abva wauya kuParenyatta paya neshamwari yangu. Ndikanzi ndobhodhi wandidedza, vakati ndobhodhi yatawana. Ndikati ndii, vakati maziva sei? Ndikati hazvigumwe zvake izvi, plus hembe dzawakamupfekedza idzi, plus shape musoro wake maziso anga abuda kunze akusaoneka. Ndikati shape plus shape yemusoro yake ndomusiya ndiyo. Then ndopavakabva vavhura pashamu dzanzakarohwa Susan ndodzanga akangorohwa. Then ndopavakabva ti hakachitarisa kuti havana kutora mapatso akatora here, kuti taona kuti zvanhu zviripo. Iko zvino izvi Princess akavigwa here? Princess asati avigwa chirimo chake. Ndava yei sei mwana asati avigwa? Imi mai makwanisa kuidentify kuti uyu ndiye mwana wangu, ndaziva nezvakati plus nezvaakapfeka uye neumbowo hwapiwa naSusan kuti mwana akaiswa musaga. Bhodhi yaonekwa iri musaga. Ko sei mwana asati avigwa? Vanzi maziva sei kuti mwana wenyu? Ndaexplainera munonzi mapurisa kuti ndaziva so. Then vabva vaisa nyacho kumukuru wemapurisa. Then mukuru wemapurisa akati imimi chiendai kuParenyatta munopiwa bhodhi yani yemwana mumuchengete. Then ava ndatoenda nemota yefuneral. Tichitosvika vandaona anonzani dokta vacho vekumochari. Then zvikanzi mwana hatikwanisi kukupai, tinoda maDNA. Then maDNA aya pavatorwa masample blood rangu, iye akatorwa zino, handichazivi nechii changu chakatorwa. Tononotesta tonoti ndiye here mwana wenyu. Then ava ndati alright. Then baba vazotanzi pari kudiwa mari. Then tototiuda vatsvaga mari yabva yabhadhara, but nanhasi maDNA yacho hasati aitwa. Tinoziva isusu kuti rufu kunyanya rwemwana, mai kuviga mwana zvinorwadza, asi tinoziva zvokuti kana waviga hama yako, waviga mudikani wako, pachirungu anoiti closure. Imi muri kunzwa seiko zvino zvikuziva kuti mwana wenyu nanhasi achingori mumochari hamusati maviga mwana? Dzimwe nguva ndinotombofunga nekunzwa kurwadziwa kuti asi waizi zvichidai. Chii chamuda kukumbira imimi kune vane simba pamusoro pekuti mukwanise kuviga mwana wenyu muzive kuti mwana wenyu azorora? Ngoikumbira kuti vanhu vachava kuita maDNA, vaiti maDNA acho paone uchengetwa. Nhasi ndo pamatanga kuona sisi venyu, mushure mekunge mavasira mwana wenyu ari mupenyu, mozosvika mwana wenyu akarohwa akararama wacho uye umwe afa.
hamuna kukwanisa kutaura navo, asi ngatitiiriye zvino izvi. Sisi venyu vakateerera. Chii chamuda kutaura kuna sisi venyu? Chandinongoda kutaura kwaari ndomubvunza kuti waikaveya mwana wangu. Tataura zvakare neshamwari yaMai Princess uyo ati anorwadziwa nezvakaitwa nemukoma weshamwari yake. Nangu chandinongoda kungotaura ndechekuti vanhu ava vakatirwadzisa zvatatisingatarisi, nekuti kana dziri mhosva dzatakaita kana kuti dzakaitwa namai vemwana, vaisafanira kudziripira kumwana, vaifanira kudziripira kuna mai vacho, nekuti mwana tiri kutozvibvunzawo kuti chaakatadza, chaakanyanyotadza chacho chii. Kana kuri kunzi ndamai vemwana, chavakanyanyotadza chacho chii kusvika pasiteji yekuzouraya mwana. And chandonyanyokumbira vatongi vedzimhosva ndechekuti tinokumbirawo kuti vasapiwe bheu. Wai ndiri kuti vasapiwe bheu? Because vakatoratidza kudhara kuti vanotiza, nekuti vaitotiza vachizvidza mhosva dzavo. And chatinokumbirawo ndechekuti chokwadi ngachibude sezvachiri, pasaitwawo zvekubhadharwa kana kudini, nekuti isu chatiri kuchemera ijustice yemwana, nekuti tizivewo kuti chakanyanyoitika chacho chii. Kana tiri isu takatadza, tizive kuti takatadza papi. Asi mukutadza kwedu hakungaite kuti mwana aripe mhosva dzedu. Saka tinongokumbirawo kuti kana riri bheu vasapiwe bheu, nyaya ngaitonge vari mukati imomo, vapiwe mutongo unoenderana nemhosva yavo yavakaita. Sekuparawo kwavakaita, sekurwadzisawo kwavakaita mwana asina mhosva, sekumudimburirawo kwavakaita makore ake panzira, naivavo ngazvivarwadziwo vari mukati imomo. Hameno kuti muchavapawo mutongo wakaita sei, asi ivo ngavarwadziwo semarwadziro atiri kuitwa. Tanzwa isusu mai vaSusan vachitaura kuti pakazowanikwa bhodhi yemwana makanga ndimi makazomuudza kuti bhodhi yawanikwa. Mungatitaurira kuti zvakafamba sei? Patikaenda nemwana kuchipatara, vaSusan takarara tese kupare, because nguva dzanzi aenda kuti ndichidzoka kumba. Ndobva ndazomuka ndichiti ndiende kupolisi ndinonzwa kuti vazoita mafollow-up here ekuteera vanhu. Saka pandakasvika paCentral vakatoti tanisati taona bepa racho. Saka pavakabva variona vakabva vatotora bepa racho vanditi ndibude nemasedha, vakanditi ndibude navo tinotsvaga vanhu. Saka tiri murodhi ndopakafonwa pachinzi pawanikwa bhodhi yawanikwa kumagufu asiri Musaga, mwana ane 5 to 6 years. Saka tofanira kutanga taenda kunomuona tisati tapedzisa kutsvaga vanhu. Ndopandikabva ndaenda ndati kutanga iwo kupinda, noti ndomai mwana ati iwo tanga kupinda, because Princess wagara unomuziva, hapana chakasiyana, because kukura kwake kwese unokuziva. Vanangoti alright, ofuchindazusa because iye aitoremerwawo samai, wasanga ati mwari muchipatara munhuwo ndiye ari kutsvaga, saka bhedheni yacho anga asikakwanisa kutakura ari wani. Ndopanda vanapinda tongopinda kuona kuti ndiye Princess. Vanatongobuda vanamuudza kuti ndiye Princess, saka unofanira kungoshinga kuti unoona mwana. Papinda vanongoona mwana pangoti amere zveshwa ndiye Princess. Mashoko auda kutaura kuna sisi vamai vaSusan, waivaziva kuti ndisisi vave veshamwari yako, akanga ari munhu akaita sei, uye nezvavazoita izvi zvakakusiya uri papi? Chandoda kutaura kwaari ndechekuti zvaakaita nanhasi handisi kukwanisa kuzvigamuchira. Kana iye akatiudzawo kuti akazviitirei, chaakanyanya kuzviitira chii, pamwe togona kuzvigamuchira, but handifungi. Ende
kana riri rudo kana kuti pane chimwe chinhu chawaizviitira, chandongokudza ndichoti mwana haarovi. Kunyange ukafungoti zvimwe zvese mungazame kuita, asi princess wacho chandonamatira ndichoti achazvirira ega. Sekumurwadzisawo kwawakaita uchimuuraya, ndiye ngazvirwirewo ega. Nokuti isusu tiri vanhu venyama hatingambozvikwanisi. Tiri ana mai tinorwadziwa. Nokuti iye hauna mwoyo wokurwadziwa. Because kana uchikwanisa kuti mwana wako but iwe hauna kukwanisa kuzviona izvozvo. Chawakaisa kukoshesa marriage ndo yawakakoshesa, asi uchitadza kukoshesa mwana weropa rako. Saka inini kwandiri hangu, ende wakagara wazvitaura ngati ndini loya rake, asi chandongokudza ndichoti handisi loya rake, asi ndiri shamwari yake. Handisi shamwari yake, in fact ndiri sisi vake, but musisi vake ndakasiyana newe. Dai wangori mumwe ka, handizive ujeri koko dai watendeuka here kana kuti hamheni. Nekuti handizivi, handikwanisi kuti nditaura, handisi kuziva. Mungaziva here kuti vana vake Alistair vari kupi? Nekuti atadza kuchengeta vana vemunin'ina wake, asi pavakatiza vakasiya vana, vakavasiya kupi? Paakatiza hana kusiya vana, akatiza navo, asi takazongonzonzi vakadzoka. Saka vari kunzi vari kuvhanteji here kuna sekuru vacho, kuna sekuru. Pavakatotiza vakaenda nevana vavo vachienda kuSouth ikoko. Tinoramba tichiuya kwamuri, tinoziva kuti zvizhinji zvingaite kuti tikwanise kuchengetesa vana kana kuti kuchengeterwa vana. Vanenge vachichengeta vana vevamwe ngatichengetei nerudo, kwete kuzoita zvakaita mudzimai uyu nemurume wake vakauraya. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Sakanganwi.